Jere kwandaishanda kumajere kune space your excellency VaMnangagwa. Chasina mazitame. Kune space yakuti vanenge vapika mhosva vakafanana naVaMnangagwa vasungwe. Amai tisataure mazita. What type of plane is this? Sorry yo. Amai, musataure mazita. Vakashata hanzi kujere kwataishanda kune space yakawanda yekuti vanhu vanenge vapara mhosva vakafanana naVaMnangagwa vasungwe. Amai, musataure mazita. Greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chakachena, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chisingapwi, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota aiwa chitubu ichi chine content yakakodzera ngechikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Wewe nyaya tendai biti. Yanetsa baba pakashata zvamanje nezuro mutongo wakapiwa usikanzi tendai biti ngabhadhare 300 US pamhosva yake yekutuka munhu nekumunongedzera chigunwe, but pakazoita hondo dare rapera madzimai akutaura pane vai vanonzi mai Elizabeth mucheche mucheche zveshuwa wakazotanga kuvhurika but side here kandisawanze kutaura ndipinde muvhidhaji randava naro zvamanje muzvionere mega kuti how far is too far. Munhukadzi, Hanzi is a special species according to the constitution in Zimbabwe. Mutongo waiswa nhasi wekuti abiti vanonzi vabhadhare $300 asi vari lawyer anochaja per hour more than $300. I believe it's highly unfair as a child of God, also as a daughter of the Mhosva Empire. Ndauya kuzotaurira dare repasi rose kuti zvaitwa natendai biti zvanga zvisingamboda option of a fine. This is just the beginning of us as Zimbabwean women fighting for women's rights. Tichimirira ruling iyi tiri kuda kupinda mumastreets Your Excellency VaMnangagwa kuti munhukadzi whether ari black, white, green, yellow anofanirwa kuti kana atukwa amutuka anofanirwa kupikira jere kwandaishanda kumajere kune space. Your Excellency taura tichazoenda kuengo yati tichizonzwa momzi ndo momzi nenyaya yese inonzi Agnes Togarepi amahwani ikoko tichazoenda engo iyo munenge makuinzwa zvairi kutaura saka musanyanyo wara zvenyu. VaMnangagwa kune space yakuti vanenge vapika mhosva vakafanana naVaMnangagwa vakafanana naabiti vasungwe. Saka ndiri kuda kutaura zvinhu izvi ndichiti uyu tendai biti zvaaita zuva ranhasi izvi zvekuti anopiwa option of a fine zvekutanga nekugumira pana lawyer rinonzi tendai biti. Kune mamwe maloya vanosaina mapepa anonzi non-disclosure agreement kumalaw firm kwavo. Hapana lawyer akambobatwa nerepi. Tiri kuda kuti tichifambira nyaya iyi zvachose nekuti haaregere kubatwa nemhosva yerepu munhu anotadzira Mwari, atadzira nyika. Russia yakaunza puti muno for the armed struggle. Handiziva zvangu handisi kunzwisisa kuti asi pane mamwe mahidden charges anga aripo here nendazonzwa kutaura kuti nyaya yerepi.
Wanga kutaura nyaya yerepe kuti zvakafamba sei. But tikatienda kune nyaya kunonaka chaiko chaiko tinyasonzwa kuti Agnes Togarepi aiti chii. Mawane. Handitendabita ifanongobhadhara $20 ndo mari inongobhadharwa mapurisa. 20 dombi takaenda mukomana obva abuda not 3 wire. Satare mazita zvakazomuzatare maziteva nevasipo. Uyu tenda ibiti zvaaita zvavara nhasi. Zvakuti anopiwa option of a fine. Vanotadza nevati $20. Kana loya anonitenda ibiti. Kune mamwe maloya. Semafungira ako saina mapepa anonzi non-disclosure agreement kuma-law firm kwavo. Hapana loya akambobatwa nerepu. Nekuti haangegere kubatwa nemhosva yerepu munhu anotadzira mwana atadzira nyika. Russia saka zuva ranhasi yakatosimba semadzimai. Ambuya musakutaudza nebasa mbuya garai pasi munyarare. Enda mochengeta vazukuru mwape nani. Ngomana neleptogeni kana mashaya zvokuita ka enda mababa chikafu kuchinyaradzo kukorera kusikirira biti zvinane basa rese. Makaita sekwameni semusina kana point kupira nezuro maitizwa nemajournalisti nhasi mukotiswa semusina point parliament muri kwerere. Okay, ngatichinzwai Agnes Togarepi achitaura kuti $20 ndo yanga iri fine chaiyo. Uyo yanga achitaura anonzi Elizabeth Mucheche. Saka put a comment mucomment section wondudza kuti ari kutaura zvine musoro ndeupi between the two anditika regedza tiplay zvedu. Azvibude izvi. Same chidaro. Ndikutodana nokuti ka makoti acaptured. Vanenge vakatobhadharwa mari futi majors tacho. Ndosaka ndichitodaro. Nokuti munhu ane mari daka yebiti ndosaka wachidaro. Itotomirira iye biti nhasi ndiri pano. Anga sina mhosva kuti stupid ndira mhosva. Kangani wachitaura ndi stupid marani kwekoi. Kwaunogadzana nangu stupid wakambopuwa mhosva here. Okunibvunza mbunzi. Wakapuwa mhosva iye wakati stupid kangani. Wakura svika pauri papo wakati stupid kangani. Even idiot yacho wakaita kangani. Kana unongedzana nechiguno kudaiso. Ingadzi mhosva. Ingadzi mhosva unongedzana muchiguno. Imhosva yemunhu. Pindure kubvunza ndiri kupindure. Zita renyu ndiana mai? Ndonzi Agnes Togarepi. Shamiso sekuru Matutu. Hanzi ndinonzi Agnes Togarepi apedza mwana wevanhu zvakataura zvikanzi iwewe pauri papapa wakambosungwa here nekutuka munhu kuti stupid kana kuti idiot wakanongedzera vanhu chigunwe kangani. So let me know what you think in comment section. Ndonya yanga ndangokuigirai manje nekuti kumajere kwandaishanda uko kune space yevanhu vanenge vapara mhosva vakafanana naMnangagwa vakafanana naBiti. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, tutingatisangana muvhidha zviri rinoita sei rinotera.